Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugaro wepanapa, dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Yes, ma one. Zvamanye manje asinotamisa nguva, asi wagara panapa kwenguva refu, ndoda ngokuudzai kuti maizviziva here kuti aiwaka vanhu vanobvira kure. Ma one kuti Zigo Aiva Mufundisi achiparidza achifamba neshoko, zvaindinetsa most of the time kuti mukomana wemazira ari kuita shoko ndezvongotedza sangano here izvi kana kuerenga bhaibheri. But ndakazoona kuti aiwa mukomana aitomhanya neshoko, aitofamba naro, but Simba panga pasina Simba panga pasina, anga asina kusimbiswa mukomana, hanzi anga asina kufonerwa, anga asina calling. Saka pana pada kuradza video achitaura ega mukomana kuti aiwa indaitofamba naro shoko, ndichifamba naro shoko, but problem yaitika apa kuzoratidza mapowers apa. Simba papaita sei panga pasina. Handitika it's good to know vanhu vedu, it's good to know. Ndosaka tichiuya neinformation yakadai so panapa kuti muzive kuti aiwaka anonzi ane miracle po aimborova sungura, anga ari mukomana wesungura. Zvinhu zvakanaka izvozvo kuti uzive vanhu vako, uzive kuti zvakabva vari kubva nekupi vari kuenda kupi, zvakamira sei. Handitika hatisi kuti tetishora vanhu kana kuti techidisrespecta, but tikazvionawo zviri newsworthy to report, tinoreport ati aiwaka DJ Sparks vakambenga vari mufundisi, kana kuti DJ Sparks vari kuronga kuita mufundisi, dzinenge dziri nawo. Handiti but zvamanje regai tijambire muvideo clip muone, muzvinzwire mega iye mukomana mbune Zigo achitaura kuti aiwaka inini ndanga ndiri mufundisi. Regai tijambire muvideo. Noti vamweni vanenge vachitoti uyu atanga manje auya netunyaya twake twekunyeba, but aiwa umbowo hunenge huripo baba. Twataita sei tobva takuratidzai mozvionera mega. Casting out demons and casting out devils. How do you know that this is a devil? Or utobvisawo spirit yakanaka pamunhu? Yeah, inini ndichitaura from yese. Pane time ndakambotraya kuti pastor ka zvakazoramba. Iwewe? Yeah, ndaroparidza. Naona kuti university kwa iwewe. Vandodza nainzi pastor ino Zigo word. Okay. But ina ndakasimba kushoko. But kupower kwa andaileka. Saka wangosina kupower power. Ndandisina calling. Sikandaizwa ngobata womusoro. Ngoti Mwari zvazvaita ikoko. Kana munhu akati pari. Ndobva ndangoti rinenge rabuda demon. Ngoti out kusvika irase, kusvika azonyarara. But vanhu vane mweya chaiwo, those who they can actually identify kuti apa pane demon. Even munhu akatochila, angakwanisa kutotanga tione demon yo, omunamatira kusvika munhu atoita sei atomanifest. But vazhinji vedu tinongogesera. Like you would ask kuti demon here kana kuti manifestation yemweya mutsvene waitika apa. Munhu anenge asingadozivi. Saka parudaunzi zvakasiyana, pane demon nemweya mutsvene zvosvika zvakasiyana. Zvinoita mweya mutsvene ukasvika pavanhu kazhinji kacho. Mumwe anoita pari. Uchiudza ka video kama kaomesa pa status kemunhu anga kuzotamba amapiano. Anoona. Saka you wouldn't know kuti it's this manifestation or this is actually munhu ari under the Holy Spirit what. Saka men of God anenge angogesawo. Ongoro in the name of Jesus inoshanda kweseka. Unokwanisa kuti Holy Spirit pinda kana kuti demon buda. Kuti achiti out achaziva. Saka it's really difficult for an ordinary person to tell kuti iri demon here kana kuti iri arichi Holy Spirit. But my men of God hobo anozongogesa. Ongoti kana riri too aggressive rinenge demon. Then kana richingoti advisor. Zigo, in terms of demons, like you say, is it the spirit that's a good spirit getting in or not? Mudzimu I demon here.
right, kana makuzoda kuzoona the full interview aiwa endai pachannel yaZigo munonzwa kuti akapindura kuti chii mukomana in terms okuti mudzimu hanzi idhimoni here, but nyaya hombe yanga ndichida kungokuratidzai ndeyekuti muzive kuti aiwa mukomana aimbenge ari mufundisi. Simba ndopanga pasina, anga asina kuendawo kuNigeria kwaenda vamoko, zvokuti dai akatoenda anga datori prophet Zigo word. Vanobvira kure baba, vanobvira kure. Mawani saka ndo vhidhiyo rangana nguva kuti ndikuratidzai zvamanje kuti muone, muzive kuti ndo zviripo. Pakashata. SOB DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes. It's bye for now. Ngatisangane muvhidhiyo rinotevera.